Tinokanudza na Mhanduwe kuna dzomanhoko muzuva regumi noshanu mwedzi waKakunguru. Nyasi wamohadi waenda koparura bhiriji pawizi hopembi kumvurwi. Chashamisa kuti kabhirijiko kasvinuba asi kari kunzi kakadyiwa mazimari anosvika miriyoni ribodzi nomazana masere zviuru zvamadhora zvekuAmerica. Idi zvedu zvinokunda ngomakurira. Kambani inochera marasha yohwange iri kudzinga waimbowa basa wayo mudzimba wari kugara. Sangano rinowira kodzero dzevanhu CNRG muZimbabwe ratozonopuwa tsamba rokuti imise kambani kuita izvi. Wazhinji wabasawo waribe kwekuenda nokuti waribe kupuwa mari dzawo dzawakaseenzera makore nomakore mazhinji pakambani iyi. Mapurisa ari kuita chirongwa chogotorera vanhu dzimotika dziribe manhamba chaiwo zviribe kuti arikoba manhambayo. Wazhinji wabva waperehwa nodanhuri. Wakuru wehurumende waribe kureketa chinhu pokare. Warimo donje wari kuona pfumvu nokusaya mari dzogoho rawo dzakapfikiwa muhomwe dzomari dzomufoni dzoecocash. Kambani yodonje yoCotton Company of Zimbabwe iri kufanira kubhadhara varimi vanosvika zviuru 400 asi mari yavo inosvika mamiriyoni 300 omadhora omuno asi yakapfikiwa. Wakuru webhangi ronyika waribe kureketa chinhu. Kuchiredzi kuno nomwe wadaniwa nomatikitivha pamusana pokuti wari kuramba kubisiwa pawagere. Hurumende iri kuda kupa nzvimboyo kumuChina asi iribe kuwapa imwe nzvimbo yakawakiwa yokuti waende kogara. Mukuru wemajeri munyika aendesiwa pamujandirere. Paradzai mhondi ave nemakore 43. Heno kuti aenda paribe kureketana chere nomutungamiri wenyikayo. Hurumende iri kumboronga mamwe matanho okuisa mupfigwa nonhau yokuda kuratidzira iri kuda kuitiwa nevanhu kupera kwomwedzi uno. Wakabva watombomisa zvokuvhurwa pokare kwezvikoro wachiti dziwamupengo ratekeshera. Tino mufaro mukuru zvitoera kukwidziwa kwevamwe chiremba mukuru pachipatara chopamupiro. Chirembayu aitiwa muzvinafundo muhutano hwaana mai nechikoro choyunivhesiti chopaNUST. Pari zvino ndiye agere hunde pachipatara chi. Toringa dzopasi rese. DRC yapa makambani anochera mhangura mwedzi kuti wareke zvokupfikira wabasa wavo mumupfigwa unoita wareke kuonana nomhuri dzawo. Izvi zvareketiwa nogurukota romabasa reko. Britain yabvutira Huawei nyama iri pamuromo. Britain yabva yarambidza Huawei kuti igova ndiyo inorudunura chirongwa chomasaisai orudzi rwechishanu rwomunyika iyi. Kureketa kuno China yatoti chagohwisawo nokuisawo zvayo zvirango kuBritain. Tichaona iko ichaperera nyaya iyi. Totatamura takananga kuSudan. Wanhu wasiri wechitendero chochimoziremu wave kubvumiwa kuchimwa homumhango. Mimwe mitemo yachinjiwako inosanganisira yokusaurayiwa kana munhu asiya chitendero chechimoziremucho pamwedzipo nokusazvambuliwa paruzhinji kwawaiita kana wasikinya tukono. Tinoramba tichindotenda zvinhu izvi. Tiri ipapo tatatamuka kwakwana togumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe wonhau.